Socialite Maloti Rose otuka his boyfriend Hulengende papublic. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Kune vanofollowa Maloti vanoziva kuti aituka wese anenge adhisa his boyfriend Hulengende achiti iye anyone anongotuka boyfriend yake vanonetsana. Recently takaona Maloti achitukana na Tatelicious because Tatelicious akaita video achipraisa Maloti, then kwekupedzisira kwevideo racho akazoshoropodza Hulengende, izvo zvakaita kuti Maloti atuke Tatelicious kusvika kumapena. But later on yesterday takazoona Maloti aisawo post yaituka Hulengende nemukoma wake Madzibaba Jasi pamwe chete naTatelicious zvekare. Post iyi yakashamisa vanhu vakawanda nekuti vaiziva Maloti achimira naHulengende. Maloti akazotaura reason yakaita kuti atuke Hulengende palive yaakaita apo. Akataura iye kuti Hulengende aitaura naTatelicious achimukumbira regero achiti ndine drama plus ndakauma musoro, saka regai ndinyatsoita drama racho nekuuma musoro, anotaurirei nemaenemies angu. Vamwewo ndo vari kuti zviri kuitwa naMaloti kutsvaga kutrenda pamwe chete nekupusha maworks aHulengende. Tisingazivi zvedu kuti chokwadi ndechipi. Ndichaplaya video raMaloti achitaura iye zvaaitukira Hulengende. Mapedza kuona this video ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Zvakaita sekuti munhu azobatwa nemagirlfriend. Pane mumwe musikana akatondisendera achiti Hulengende ari kudana nemumwe musikana weCape Town. I don't give a fuck about that because it has nothing to do with me. Hazvina zvazvinoita sei? Hazvina zvazvinondiafecta. It has nothing to do with me. Anofanira kutozviwandisa ndisazvizive. Asi chandisingafarire ndechekuti munhu anoinoita jene onowirirana nema-enemies hangu. It has been happening for a very long time. But then I'm like, okay, ana DJ ino maybe munhu anenge achiti ma-connections emu-music industry, it's okay. What about Tatelicious? Jene raunoitaona Tatelicious achakubatsira chii? Tikutaura zvekuti unoconnecta jene kuna DJ ino ka. Tiri kuti unenge uchiti pamwe DJ ino chii? Baba DJ ino mangwana unozondibatsira kurekodha kana kuita sei, anditi it's okay. Kuti DJ ino vanozondibatsira kurekodha this and that. What about vanhu vakaita sana wakaita sana Tatelicious? Jene riyekuti handikwanise kana kuda kutry understand the logic behind type yejene iroro. Kunzwa? Handikwanise understand type yejene iroro. You are a dangerous person. You are not a good person. You are a bad person. You are not a good person to me. And this has been happening for a very long time, and I tried to address it too, because it was a private matter. But it's no longer private because you internet, you want to embarrass me. Let me speak my mind on a public platform, since that's what you did. Because inina nangu ya kuti ndonye ya Hulengende nevanhu ndongotaura zviri pamoyo pangu, handisi kumutuka but ndikutaura chokwadi. Ndaboekana.